munyika medu muno muZimbabwe hapana munhu anofarira basa rake kupfuura murairidzi. Nguva yega yega panenge pakutanga imwe neimwe temu murairidzi anenge akatarisira kuti ndichaenda ndonodzidzisa vana vangu vopasa zvigondifadzawo. Zvino chinoitika ndechekuti iye watinoshandirawo futi anova iye hurumende haazozvipi mukana wekuti agadzirise nyaya dzemari dzinotambirwa navarairidzi kuti dzikwane kuti murairidzi iye akwanise kuti ange achienda kuchikoro. Zvobva zvashungurudza murairidzi uya uya. Vana vake vosara vari kumba kana dzimwe nguva vakazonzi tichavabhadharira school fees, iye haibhadharwi. Mwana womurairidzi oshungurudzika ari kuchikoro, iye murairidzi wacho oshungurudzikawo, opedzisira agomberwa oramba akagara kumba. Nenyaya yokuti muhoro wake wepamwedzi haukwanisi kuti ange achienda kubasa nekudzoka musi nemusi. Saka iri idambudziko ratava naro kwemakore akati kuti. Zvino kana tichitaura nehurumende, hurumende vanenge vachiti ivo ngatitaurei nezvepoverty data line tione kuti tingaita roadmap here yokuti murairidzi abhadharwe mari inechiringanino chepoverty data line. Murairidzi hatambiri mari yepapoverty data line. Poverty data line kana ichitaurwa inototaura mushandi wepasi pasi asina chikoro chaakapinda. Mushandi wepasi pasi angava anotsvaira kana kuti angava anoita hake basa rokubika ndiye anotaurwa achinzi dai aenda papoverty data line. Zvino professional yakafanana nemurairidzi anofanira kakuti ange ari middle class. Naizvozvo hurumende yedu vanofangwa kuti vazvigadzire izvozvo murairidzi aende pa middle class. Tichikwira achisvika kunana 2030 uko achienda achikwirawo achisvikawo ku upper middle class kunenge kuchitaura. Izvi zvinotibatsira nenyaya yekuti varairidzi vedu vanhu vakadzidza, varairidzi vedu ma professionals, varairidzi vedu vanhu vanofarira kuti vange vachiita basa ravo. Onai literacy rate inenge ichitaugwa nezvayo. Onai madzidziro akaita varairidzi vakawanda vemuno munyika. Asi tikazotarisa kuti upenyu hwavanorarama hwakaita sei, toona pane mutsauko wakanyanya kukura. Angavapo mabenefits anenge achitaurwa nezvavo kuti murairidzi anokwanisa kuti ange achimpota motikari yake isingabhadhari juti pakupinda. Hongu iyi benefit inenge iripo pabepa, asi kana mari inotambira murairidzi isingakwani hazvizokwanisiki kuti ange achiwana benefit iyoyo yavanoti non-monetary benefits. Murairidzi zvakare anoshungurudzika kana akuona kuti vamwe anoshanda hurumende makore akawanda tinenge tichitarisana kuti vanangana vanoshanda kwakati vanotambira mari dzakadii, vanangana vanoshanda kwakati vanotambira mari dzakadii. Zvoita sekuti murairidzi asarudzwa kuti yake mari inge ichienda ichisarira kumasure nguva nenguva. Zvinova zvinoita kuti varairidzi vashungurudzike kuti isusu hatisiri vanhu vepamusha pano here. Asi tave vana mubvandiripo kana kuti chii chiri kumbonyatso kuitika. Saka izvi zvinoda kuti zvigadzirwe. Kugadzirwa kwazvo zvinogadzirwa nokunge taita kuti hurukuro dzatinoita dzecollective bargaining dzinge dziri hurukuro dzinoita kuti zvatataura tikasunga tese zvinge zvichiitika. Saka nguva nenguva tinozoona kuti hurumende inopedzisira yakungoti zvavainazvo uye zvavanodaivo kuti zvibhadharwe ndozvinopedzisira zvabhadharwa. Saka tiri kutarisira kuti tisimbise misangano yedu yatinenge tichiita takabatana nemamwe masangano akasiyana siyana evarairidzi nevamwe vese vomusivil servants kuti tisunge chisungo chimwe chete chichange chichizoziviswa varairidzi kuti tinenge tichizofamba sei pakuvhurwa kwezvikoro. Takatarisirawo futi kuti nehurumende kuti nyaya dzehurukuro idzodzi paitwe musangano wokuti hurukuro dzitaure nyaya idzi nechimbi chimbi kuitira kuti varairidzi vawane chavo viri. Tinoziva isusu kuti pakazoitwa supplementary budget rakaitiwa. Saka zvinofanirwa kuti pachibuda mari dzinoyambutsa varairidzi kubudikidza ne supplementary budget.